Saka pazvinhu ndakanzi kubhadharwa asatandi. Tukanzi kuwapiwa dola siku 50 cents ya chefu. Awa ndo bwandi kufunza. Nikataka inini. Alright sis.
chakuzikanya yakudhara kuzodambudziko riripo ndokumarerwa 50 cents andizvo kasi nomurume hamuchamuda inini kusakuti anoita sei anorova agara anongokurova yanditi wazwa chama hanzina ndichakuda nokunorova but nyariko pamusoro changa inini madzina angu tunayari ndifunga nyaya kuitika ndikuda iso adzimai vangu ndekwabata nechikomo gore rapera handiti adzimai vangu vandikumbira regire murume wangu tasaone vana vanodivava ukandirambe vatodakuina vana vanoda kutambudzika handiti adzimai vangu shuwa ndifunga ndikatendera ndikati zveshuwa mushure mukabereka vanga vauya kuti vagare pasi vadionesa da vanoshuwa nditaura sei vanotambudzika ndagara navo pasi andakwarisa ndada sei ndifunga tagapata ndifunga ipapa kuti ndizosvika pakuvaroko vasvika pakuya kunoko madzimai angu anomira yati kutukirira zvokuti maningidzo angu dai anga aripo vaigona kutukurira chokwadi ndonyaya ndaida kuvaudza kuti madzimai matukirira amunoita kai zvinani kuti mutukirire murumba kwete kumira yati kwete asirizvo ndo vakarongedza ita sei vachiuya asi zviri kwavari ivo kuti kana vachingoti musha vachadai vaina handikwanisa kukamanikisa ndofunga nguva ndiyo yatapiwa kuti tese tikurukure ini nangu mukadzi omwe nenge ndichimuda anachidema ende ndinakusikurova chete kana support kuwana zvakafanana ndakada kumubvunza kuti naimi baba amwa mirai akabatwa nechikomba murume wonyani kurova tingati munhu anotadza pandaaitu zvechikomba musiziva sei pazvataurwa zvichiiswa zita remumamakanyarasi chimbotaura ine zvazvo tinzwe dakunyatsokadzidzisa panyaya yechikomba handizvizivi taurai kuti ndikuzviramba mubvunze kuti makanibata amai auya ataura hamuzvizivi zvamunosendezva aiwa ndo zvandoziva because nendaona kuti upenyu hwalife yandikurara atikufarira time uyo hauchamudaga wani mumwe unovati inini handimanikidza mukadzi kana asiaenda saka iwochiita zvinoita kuti hauchamuda inyaya ndakutoikati yakatouya ndakaigariro pasi kumba yakanidyira nguva uyu ari kudemba zvake anorova zvishu kurova anorova uyuwoyu kaperiod kaagara kumba kwababa aiziva kuti kaupenyu kanogona ngochinja unoyu saka tingarambe tichikweshana musi wako yakudanoza nokuti anga asina kumbotsukirira zvakadai muto achokwadi anga asina kumbopenya zvaakaita iwewe chamariwo uona zvakodzeresa dari kumba kwako da asina kuvhika bureka aivhurika anga asikakuti akutoziva kuti kune mafuta anogona kupenyesa kupfuura awaimutengereyo saina haisi problemu yangu ziva kuchengeta madzimai ako kana wadabarika wotoziva kuti kuchengedza sei wakaomerawo ndizvozvo $50 ne$2 aungangoramba namunhu usashire nemwenzi wako pamusoro changa ndikakubatira ndofunga madzina kushanda kuti vachada but so far ndinokumbira kwavari ivo vandipo vana vangu vechikoro ira akatitaure inini mazira angu anoita basa rangu tinotanga inini ka kurambwa kwako ani kuramba kwako ani ndizvozvo wositara nyaya yemaintenance tinavo pano vari munhu kutoda kuita izvo ivo hakuna kukaunta
Ukauri anva ndakatora vana valasire tsande guruzuramba aiwa sizvo iyo asina kuseshire neto urambe murume mareason kumamusa kuenda roho amai vaineshire sigarafu vaineshire namai mayonzo subject yake kana unaosha mai ukunyengetedza musikana wavo namukadzi wavo iyo ndizvozomunyengetedza bhaibhari zvinanonyengetedza sarambe kutauramo saka ndopandeometikasikira kuti abatane simukai mukuru sei dzimwe nyaya washaya iyoyo kaineti kunokwachipere ende wakadza nerudo wakupanana dhoro nemunhu wakafungoziva kuti munhu ai chinyararai munhu tichifamba nenyaya right unopa murume wako shereni uchitaura zvauri kumurambira nemareasons 3 vakamupfugamira kupedzera kumupfugamira aira vakwabata pamusana pekurora support kuwanapa 3 wana baba ndokumbira kuti ukone kunyarara une mapusa vangani oscar mira pakati apa unopusa mire pakati apa nhasi ari kudairembeda muna vanhu ataura ne5 yake ane kambudzi unomupa laini rake komwakati 5 rake handizvozvo makangotaurwa chii ndito sirias okusati zvati kutaura kurumidza kashamani kuramba unodokesi vane hama dzinge dzichitonga munogariro padhuza amai vasungu shamari vasungu kana uda mukadzi wakautera pane nyaya yevana ka mwana akazana kuchikora nangu hamusi responsible makai makasha nyaya itikati mwangaire kuchikora ndizvo ari mwana anoenda kuchikora ane makore mangai akwanisa kugara ini ndinokwanisa kugara naye anga asina zvakawanda itongomiriwo baba wake kuti vachanguuyo amai acho vaisitambudza mwana ngairi kuchikoro wazozataura dati mangwana imande enomutsvakira zvinhu kwabhora kana aende kuchikoro kana kuti omupa kuna baba wake aende kuchikoro wazozataura akasaenda chitikutorera shamari bhadharo chikoro kuti kana aenda naamai wangu mari yechikoro yaoai agona vakuita mari apa ndichati pangomanja ndikwanise kuningira nekuti saka yacho zvinogadziriso mwana achikutoa masunungurwa usazotuka mukadzi uyu bati asirowa